dzichengeteke munyasha, mhuri dzenyu dzichengetwe naMwari. Favor pane zvamunobata nyasha mukati merino zororo refestive season. Ndataura nyasha nekugoneswa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Our scripture reading this morning is coming from the book of Acts chapter 3. Acts chapter 3. Acts chapter 3. I'm sure it's a common scripture. Yemuruma akaporeswa ari paGedron's beautiful gate. So I'll read Acts chapter 3 from verse 6. Thank you so much, Pastor Shumba. God bless you. God bless you. Thank you so much for appreciating. Thank you so much for the compliments. God bless you. Acts chapter 3 verse 6. Then Peter said, silver or gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. He jumped to his feet and began to walk. Then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. Then all the people saw him walking and praising God. They recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate called Beautiful. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. Speak to us this morning. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Lenama Simbaya, welcome. God bless you. Blessing to Tama. God bless you. Thank you so much for tuning in. Nyaya ndinayo mangwanani ano. Ndiye ruoko rwerudyi of the right hand. The right hand ministry. The right hand ministry. Round the battle line runs iro. Acts 3:6. Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. Muruma igara paGedron's beautiful. Muruma anga ari paralyzed. Munari paralyzed muno asina simba. So Peter ashika paGedron's beautiful. Wataura zita ra Kristu. Kuti in the name of Jesus, rise up and walk. Murumo uyu anakuita sezvataura Peter. Achakaitika ndechekuti Peter apedza kutaura mashoko aya, he stretched out his right hand and lifted the man up. He helped him up. Munhu amira, then he received the power. So there are times yekuti isu tinogona kuva a blockage to the flow of power. Nekuda kwekuti we are not stretching our hand to reach out to people. The right hand ministry is when you stretch your hand to lift somebody up physically, so that agone kubatsirika kana kuti agone kusangana nesimba raMwari spiritually. Murume ishoko rataurwa rekunzi rise up and walk. Ishoko raanoda kufamba anoda. But Peter une chaziva nekunzwisisa kuti I need also to stretch my hand towards this man to help him up. Peter unoziva kuti zita ra Kristu rine simba rinoshanda, but unoziva mhando kana kuti level yemunhu waari kutaura naye waiti rise up and walk, kuti anotoda futi the hand of man to lift him up, so that the hand of God will touch him. I've seen this being done nema missionaries. Ministry yakauya nema missionary, especially kwa Africa, ndekuti vaiparidza, but mukuparidza kwavo vaivaka zvipatara, vovaka nezvikoro, kureva kuti Kristu wavaparidza nekuda kwekuti vanoziva machallenges nematambudziko ane vanhu. Ava expect vanhu kungobva vauya kuna Kristu in that way.
but vakaisa zvikoro, vakaisa zvipatara, vakaisa mabhoo, so that these people vari kubatwa physically kuti vagone kuzova nekunzwisisa kana nekusangana nesimba raMwari spiritually. He stretched out his right hand and helped the men up. Verse 8. Instantly the men's feet and ankles became strong. So zita raKristu raparidzwa rine simba. Asi Peter unoziva nekunzwisisa kuti murume uyu kuti asangane nesimba raMwari randataura, I need also to stretch my hand kuti asangane nesimba rangu rekumusimudza. He helped him up and instantly he became strong, which means nyangwe Peter ataura zita raJesu, Jesu uri kutomirira action yaPeter kuti agone kubatsira murume uyu ashumirwa naPeter. Murume uyu haana kungoita rise up on his own. Nyangwe aparidzirwa Kristu, audzwa simba rinomusimudza, he did not rise only by preaching, but Peter had to stretch his hand to help this man up. I've seen this in life. Kuti tine nguva yatinongoti kumunhu, God bless you, Mwari vakitire nyasha, Mwari vakurangarire, Mwari vakudii. Whereas we are supposed also to stretch our right hand to help those people stand. And kana vamira, Mwari haaregedze. Reganipe picture yemwana paari kukura, paanotanga kukambaira, otanga kumira oda kufamba. Pane paanomira akabata table, pane paunombata maoko uchimuti de achita ma first steps nekudii. Hongu ichokwadi achazofamba, achazova nesimba, achazova nebalance mukukura kwake. But there is a moment in life, a time in life, yekuti anonida support yekubata machair, yekubata masofa, yekubata couch, kana kuti yekubatwa maoko. That stage sometimes, stage iyoyo iri missing in the body of Christ. We just expect kuti kana pataurwa zita raKristu, zvinhu zvinongotanga kuflowa muupenyu hwemunhu nokuti atenda. There is a dimension of the right hand of man that will help that person to rise, to stand. Saka Peter wataura kuti ini silver nendarama hapana, but astretcha ruoko rwake, taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. So chakatanga panapa kusimudzwa kwemunhu neruoko rwaPeter, simba raMwari ndokubva razobata pamunhu. So ndiri kutaura kuti pane simba remunhu rinokonzera kuti simba raMwari rigone kuzobata pamunhu. The ministry of the right hand is when you reach out to people. Nyangwe waparidza Mwari anogona, wataura kugona neminana inoitwa naMwari. Your right hand has a role to play to raise somebody kuti agone kuva at a level yaanozogona kugamuchira ega simba raMwari mukati meupenyu hwake. So mwana ari kudzidzira kufamba, tinomurega achibata table, achibata machair, tichimusimudza achita ma first steps. We know kuti mukufamba hapana anozomubata kana paanozobatira machair, but there is a stage in life yaanonida that support kuitira kuti anoita build on that ozopedzisira akugona kufamba ega. A lot of people tava neglecta nechikonzero chekuti we expect kuti kana kuti wangomuudza Kristu. Just imagine, bhuku raJames rinoti ukaona anotonhorwa haungati God bless you, unotsvaga gumbeze rekumupa rekuti afuke. Wamuparidzira Kristu, but wamupa a platform, a stage yekuti awane pekutangira. Ari mukudzirwa wamupa gumbeze, ndo paanogona kuva nepfungwa dzekuziva rudo rwaMwari. Sometimes we have preached the love of God, but we have not expressed the love of God towards humankind, which is an error in the body of Christ. Kazhinji, we have preached the love of God to people, yet we have not demonstrated the love of God towards them. Peter ataura kuti rise up and walk, ndokubva anotisa
kuti this man, he needs my help as well. Nyangwe ndamuudza Mwari anova mubatsiri, anomupa simba. He stretched his right hand and helped the man up. And instantly, which means simba raMwari rakabata pamurume uyu just after Peter has raised him up. Most of the times, we have preached the love of God to humankind, but we fail to demonstrate the love of God towards them. At the end, uchaona kuti vanhu vanenge vachida vaine rudo vaine shungu dzekunamata nekuziva Mwari, but chakaleka harisi vhangeri kwavari, the ministry of the right hand of man. Reflect, tarisa muupenyu hwako, uone here kuti kune vanhu here wavakaita rich hand with your hand, wavaudza kunaka kwaMwari nerudo rwaMwari nekugona kwaMwari, nokuti waziva kunaka nekugona kwaMwari. Pane here pawakaita your right hand towards them, so that pavanosimuka nekumira. There are times yekuti what you do towards others zvinogona kudarika the message you can bring to them or you can share with them. Vanhu ngavagone kuona rudo rwaMwari, kunaka kwaMwari, kwete nemazwi bedzi or nekukota mascriptures, but by using the ministry of the right hand. Bible rati Peter stretched his hands towards this man and helped him up. Mwari ndiye mubatsiri wemunhu. Mwari ndiye aparidzwa naPeter kuti in the name of Jesus rise up and walk. But Peter knows that this man also needs man's help. Kana awana the help of man, then the help of God or the power of God will be upon his life. So this miracle yakaitwa na Peter uye na Jesu. This miracle yakaitwa na Peter na Jesu. Why? Nokuti Jesu ataurwa na Peter kuti in the name of Jesus rise up and walk. The man did not. He did not rise up nokuti aparidzirwa. But Peter stretched his hand and raised the man up. Then instantly his ankles and feet received power. So which means the power of God was ready to touch this man. But the process in the power of the hand of Peter was supposed to be stretched first towards this man. We are entering into this festive season. Mwari vakuchengeta, Mwari vakugonesa, Mwari vakurwira. Zvichida une hama dzaunonzwira shungu nemoyo kuti dai vazivawo Mwari uyu. Mauri mune shungu dzekuti dai vamwe vanhu vaziva Mwari. Why don't you, besides preaching, use the ministry of the right hand to help them stand? To help them stand so they can receive the power of God in their lives. The right hand of Peter helped this man. Instantly the power of God touched this man. So chakatanga is preaching, chikatevera the hand of Peter, chakazotevera the power of God. There are people in life wavaudza kunaka, wavaudza kugona, wavaudza rudo rwaMwari, but your hand has not ministered into their lives. So they are still seated. They are not going to church. Ukavaudza kuti potai muchienda kuchechi, potai muchinamata. Some they don't have shoes. Why don't you use the right hand ministry to bless them with shoes? Varegere kuva nechikonzero chekuti aiwa handisi kuenda kuchechi because handina boots, handisi kuenda kunonamata nevamwe because handina hembe. Why don't you make a difference in this festive season by using the right hand ministry towards those whom we have preached to? Jekuru say your own people, your own family.
ambuya vako, amwene wako ngavazive kunaka kwaMwari. Kwete nemashoko bedzi, but may your right hand help them to understand. May your right hand help them to understand. May your right hand help them to stand. In this festive season, there is somebody somewhere there anotoda Mwari nekunamata Mwari, but pane zvikonzero zviri physical dimension zvinoda the right hand ministry to make others stand so that the power of God will touch their lives. Just a pair of shoes, maybe just a shirt, a trouser, for somebody to know the love of God. Ndataura ndikati, we have preached the love of God, but patasara, patakundikana, pataneta, we have not demonstrated the love of God towards humankind. May God use you and may God use me as a vessel to help somebody to rise to a level where the power of God will reach them. Pane nguva yekuti nyange uchida kuti mwana wako afambe, unomubata maoko, unomurega achibatira chair or table. Akusi kumujaidza, akusi kumuspoiler. That's a stage yaasina stability, yaasina strength or power or balance. But from there, anopedzisira akugona kumira ega, akufamba ega. Sei tarega vanhu vakadaro tangovaudza Kristu. At the end tovablema kuti havadi kunamata, havadi kuenda kuchechi, havadi kusangana nevamwe. Some, they've got reasons in the natural realm dzavanonida help to stand. Make sure the right hand ministry, like the hand of Peter, ngaishande muupenyu wako. Let's demonstrate the love of God to humankind than preaching the love of God to them. It's time we need to demonstrate the love of God to them. Murume uyu haana kusimuka nokuti Peter ati rise up and walk. Bible rati he helped him up. There are people who need physical help for the spiritual hand of God to reach them. Kuna ari kutadza kuenda kuchechi kundonamata, kwete nokuti haadi Mwari, asi nekuda kwekuti zvichida haana shirt, skirt, trouser, shoes dzekuti apfeke aende pane vamwe. In this festive season, I encourage you to make a difference. In this festive season, I encourage you to make a difference towards others. Peter waparidza Kristu. There was no need yekuti aise ruoko rwake munyaya dzaKristu. But pane chaaona nekudiscover kuti this man, nyangwe achinida simba raMwari nokuti is paralyzed, pane paanodawo futi the power of man to help him to rise, so that the power of God will touch him. Check your right hand. Tarisa ruoko rwako rworudyi. Rwasimudzawo vangani in the physical sense or in the physical dimension, kuti vagone kuona the love of God in their lives. I remember one day ndaenda kwedu kudombo shawa. Tine my neighbors at now, so one guy from my neighbors edu ndakamushedza kumba ndasvika ikoko. I gave him a pair of shoes. Instead yekuti afare, he was a bit worried. Why? Because naturally kumusha they believe kuti unoita maricho, unoshandiswa mumunda nekudii nekudii.
so that kuti munhu akupe hembe kana kuti boots. So akaramba aripo, ndokubva andibvunza kuti asi mune kabasa kamunoda ndikuitire here? Ndikati no, I just thought ndiri kumbawo kuti I need to bless my neighbor. He was worried. Akatodzokera kumba kwari a bit worried kuti maybe there's something strange here, because tsika iriko ndeyekuti vanhu vanoshanda mumunda mevanhu anonzi maricho, vopiwa bhari, sipo, sugar, vopiwa chii and chii. So ipapo ndakaenda mumunda maida kushandwa, but not for that reason. Ndakaenda ndichiti I need to bless my neighbor. Anongonzwa kuti our neighbor vepapa apa is a pastor, is a preacher, zvichida anoona ma clips social media, but deeply mari anenge achingoti there are those things zvinongoitwawo nevakomana kutown. But pandaka minister the love of God towards him till today, but unana anongoti simakandigonera, makandiitira chinhu chinondishamisa. Maridzo akadzinzwa, but chakabata moyo wake when I demonstrated the love of God towards him. I thank God that culture mumuri kwangu iriko. In this festive season, mumwe nemumwe anenge achitofunga. Maybe my girls will be thinking about their friends as well. I need to make a difference in somebody's life. Ngaive tsika, ngaive a culture in your family, in your life. Vana vanodzidziswa even vari vadiki. Avaende kubasa, avashande, vanotopiwa newe. But vape futi nedzidziso yakanaka. The right hand ministry. The right hand ministry. I want to show you something here. Peter pakastretcha ruoko rwake the right hand and helped this man. The power of God instantly touched this man. I want to show you something. Munhu simba raMwari harisati ramubata Peter ndokubva amusimudza. But paasimudzwa naPeter hazvichaita kuti achidonha pasi. Remember, he was a paralyzed man. Kuti achidonha pasi. Kureva kuti Mwari vaona kuti pano Peter haanganyadziswe nekuda kwokuti ashandisa simba rake. But nekuda kwokuti chaitwa naPeter chakanaka, murume uyu haasi kuzodzokera pasi. Simba raMwari riri kusangana naye paari kungomira nokuti asumudzwa neruoko rwaPeter. Which means when you demonstrate the love of God, God backs you. When you demonstrate the love of God, the power of God works through you. Peter akasumudza munhu haana kudonha pasi nekuti asumudzwa naPeter, but achingosumudzwa naPeter, instantly the power of God touched this man. Haana kuzodzokera futi pasi. Kureva kuti Mwari vanobheka. When you demonstrate the love of God towards humankind, the power of God flows through you. The power of God will flow through you. Mwari avakurege uchinyadziswa kuti wasumudza munhu nesimba rako, pasina simba raMwari achadzokera pasi. But Mwari vari kuona the motive iri mauri kuti kana waparidza Jesu wakudemonstrate duro waMwari, Mwari vanomira newe. God stand with you. Kuzadzikisa zvakunoshuvira. People of God, in this festive season, just one person, make a difference and see the power of God working through you. Peter ndiye asumudza munhu neruoko rwake. He helped this man up. Denga rina kuti toda kuona Peter uruda kushandisa simba rako. But denga riri kuziva kuti Peter zvaari kuita izvi ari kudemonstrate the love of God at his own level, at his own capacity. Then God will take over. Ndikuedza kuti kudii munhu waunopa help in the name of God uchimuparidzira Kristu, chaitika ndechekuti wamuisa pafoundation, paplatform yekuti Mwari vanoita take over neupenyu hwemunhu iyeyo. Kureva kuti Peter haana kuzoramba achisumudza munhu. Why? Nekuti when you play your role,
God takes over. The power of God will flow through you. Peter haana kuramba achisimudza munhu, amusimudza kuti Mwari vamupe simba, ndokubva azoramba aine simba. The right hand ministry. The right hand ministry. We have preached the gospel to humanity. We have not demonstrated the love of God to human. Why? Because God is love. Mwari rudo. Let's make a difference. When you stretch your right hand, Mwari vanenge vakamirira to take over paunogumira. Peter helped this man up. After preaching to him, akadiscover that he needs also the hand of man to make him stand. Vanhu vane zvikonzero zviri muphysical realm, zvimwe zvaunogona kuaddress. Inzwa, usatarisire Mwari kuita zvinhu zviri within your reach, within your capacity kuita. Usatarisire kuti Mwari vachasimudza munhu neruoko, iwe uri pedyo naye ruoko uinapo. Raise that man up and God will take over. Mwari avakunyadzise. Ukatanga kuita chinhu, ivo vanozadzikisa chawatanga nekuti wachiita muzita rawo. Peter akasimudza munhu nesimba rake, but Peter haana kuramba akasimudza munhu. Instantly the power of God reached unto this man. Mwari vari mubatsiri, Mwari vachitigonesa. Let's demonstrate the love of God. Let's minister unto others with substance for the glory of the name of the Lord. In this festive season, just one person make a difference in somebody's life, and God will take over, and the power of God will flow through you. Mwari vari mubatsiri vachitigonesa. Hama dzangu itirwai nyasha. Mwari vakudzwe nekuda kwenyasha nerudo rwawo muupenyu hwedu. Tinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. So happy to see people of God online. Tatine ma-conference akati one day, so handina kugona kuuya online ndichitaura nemi tichikwazisana nekudii. Because when I'm ministering kuri kuchurch, you cannot greet people. Because camera inenge, phone inenge iri kure. But our morning devotion tinogona kuonana. We can also pray for each other. And upon any prayer request, you just hit my inbox. If it's not a bit challenge to you, you can just type it online so that people can pray with you as well. It's good to be a family. It's good to be one in the things of God. Thank you so much, people of God. So happy to see you online. Mwari vave mubatsiri wedu mukati mezororo rino. I need to pray. Baba ndiri kunamata mweya wese unoda ropa, mweya wama-accident, every spiritual attack yakarongerwa vana venyu newakaipa, I come against it in the mighty name of Jesus. Every plan of the enemy, may it be scattered. Ndataura life and life in abundance. Iyemi Mwari mutsvene wakatendeka, ndinotaura upenyu mukati mevana venyu. Ngavachengetwe mukati mezororo iri. Mweya wema-accident ndinourayira ushayiwe simba. Ndataura ropa rinotaura zviri nani darika raabhero. I speak the blood of Jesus over their families, over their lives. The hedge of protection of the Holy Spirit upon their lives. In the mighty name of Jesus. Amen and amen.